Imwe nguva kune mashavi echihure chaiwo anotobata vanhu. Mashavi iwayo pane tone chikaranga zvinoitwa zvekuti shavi iroro rizorodzwe. Mwana akwanise kugarisana nemurume mumwe chete, kana ari murume akwanise kugarisana nemukadzi mumwe chete. Uye zvakare takanotarisa padare irororo rekuvarume zvakare ehe mumwe nemumwe akungoita mazvake mazvake asi kuvarume ikoko kune matare echivanhu chaiwo ekuti munhu anenge asingatozivi kuti ane chivanhu ane mudzimu wehondo wemadzisekuru ake emapfumo dare iroro rinotonokumbirwa tinotokwira makomo tonopinda maninga mazuva matatu tiri mugomo tiri muninga mubako tichikumbira sekuru vaive vemapfumo vairwa hondo nokuti vaive vasina nguva yekugara nemukadzi pamba. E, gogo Chirenje, pane vazukuru venyu vandoda kuti munatsovapatsanurira imwe nyaya iri mudundundu mangu, asi tisati tataura nyaya iyoyo ndangada kuti mutange kuzivisa vazukuru e, venyu vaimbokutsvagai muri kuGlenora muchivazivisa kuti iye zvinezvi mave kupi. Aiwa, pakanaka. Gogo Chirenje pari zvino vakuwanikwa kuDomboshava kwaMurove, ndiko kwandakuwanika ndiri. Ndipo padumbawo patakashavirwa nevadzimu, hatishori, ndinotenda zvakanyanya. Ndiko kwandakuwanika, ndipo pakatambanuka kuti vazukuru vangu vese vanobva kure kwakasiyana siyana vanowanawo pekurara, vanoitawo zvavanoda. Ehe. Aiwa, tinotenda. Zvichireva kuti kana munhu ari kubva kuHarare kana kuti kuBhindura anofamba sei kuti azosvika panapa? Kana munhu achibva sezvakaita muHarare, anongokwira Domboshava showground, oburuka pashowground. Kana asvika ipapo pane vanhu vanenge varipo vanomutambira, obva auya hake kumba. Nhaika. Ehe. Ndine imwe nyaya yandatanga nayo ndichitaura yandati iri mudundundu mangu. Pane vazukuru vainditi takamirira gogo kuti vauye kuno kuZululand, tiri kureva kuti kuSouth Africa mukutaura kwemazuva ano, asi mumatare vane vachiti Zululand. Mune urongwa here hwekuenda ikoko? No ndakangonzwa rurunyere kupi, saka ndati rega ndigare ndauya ndinatsobvunza, munatsonitaura kuti manyepo here kana kuti kwane vamwe vana gogo Chirenje vari kufungidzirwa ikoko. Aiwa, haasi manyepo. Gogo Chirenje vachange variko kuSouth Africa. Ndichatangira kuPort Elizabeth. KwaZakhele uko. Ehe, ndiko kwandinenge ndiri. Ndiri kusimuka musi wa23, kureva kuti 25 July. Gogo Chirenje vanenge vamatare nevazukuru kuPort Elizabeth. Kana ndichinge ndazobva kuSouth Africa, pane vamwewo vari kushupa, vari kuti gogo uyewo mutibatsire, tiri kure, vari kuBotswana. Ndozonoonawo vari kuBotswana, asi ndakumbotangira kuPort Elizabeth. Ndiko kwakunenge kuna mbuya Chirenje. Oho. Aiwa, Port Elizabeth kudhuze negungwa, munotigirawo mvura ine sauti. Aiwa, tinouya nayo. Saka ndevapi vanhu vangakutsvagai muSouth Africa vane matambudziko akaita sei ari kuvanetsa? Chandinonyanya kuziva nehama dzangu dziri kuSouth Africa dzinofona ndezvekuti mari dzekuuya kuno kuZimbabwe dzinenge dzichinetsa. Saka vanokwanisa kuuya kuzokuonai ndevanhu vane matambudziko akaita sei vangazobatsirwa maa kuSouth Africa ikoko? Kunyanya vaye vane matambudziko emudzimba, matambudziko Kana muchiti emudzimba ndeyapi? Kuvakirwa musha, sekuti uri kugarisana nemurume wako mumba, hamusi kunzwanana. Gogo Chirenje vanotoumba kuti vanhu munzwanane, uchemberere uri mumusha imomo. Muri ipapo, chinoita kuti vanhu vasanzwanane chii? Zvakati wandei. Imwe mwaka tinotoita sekugara nevakadzi mudare takati wandei, totogara toita sekukansela vazukuru kuti iwewe, ehe, mishonga iripo yese yemumba, asi ndoda kuti ndizive kuti kana uchitaura nemurume wako unotaura naye nerurimi rwakadii. Chii chiri kuita kuti iwewe nemurume wako mutadze kunzwanana? Nyaya iyi tinozotaura hedu nemuzukuru, asi ambopinda mudare, pamboonekwa nehondo dzekumusha kwavo kuti dziri kunetsa ndedzipi, tozotanga kutaura nemuzukuru kuti tizive kuti chaita kuti murume abude mumba. Pamwe kudaiwo mukadzi une maitiro auri kuita asiri kufarira murume wako, kudzidzisana magarire kuti vanhu munogarisana zvakadini. Iye muru ivo varume wacho, kune vamwe vari kutouyawo vari kushungurudzwawo nechi Nevakadzi totogarawo futi navo pasi kuti chii chinokonzeresa kuti iwewe muzukuru zvizosvika pakadai. Aiwa mbuya, inini mari yangu pamwe nekuti chikunyanya unetsei nhau dzemari. Ndikauya nemari haasi kutenda kuti ambuya mari iyi ndiyo yandawana kubasa. Ari kubva andifunga zvakawanda kuti pamwe ndine mafambiro andiri kuita sei andiri kuita. Saka unozoona kuti vanhu vari kupedzisira kukangazhana, yatova hondo, vanhu vakurwa. Saka tinobvira pakutobatsiridza kubvisa mhepo, kubatsiridza kugarisana nevamwe kuti tigare pasi titaure kuti kugarisana nemumwe wako zvakanaka zvinofambiswa sei. Vamwe vakadzi pane nhau dzimwe dzakavanzika dzemumba dzavasingatozivi. Zvino isusu tinenge takadzidziswawo nechemberi dzinee dziri mumapendekete dzee dzakatigara tiri vanana chaivo. Saka tinoita kuti zvatakaudzwawo nemachembere iwaya ndizvo zvatinoita kudzidzisawo vakadzi vamwe vazukuru vari kuuya kuti aiwa, murume anobatwa zvakadai, kana akakutuka iwe haufaniri kupindura, unofanira kupindura rurimi rwakareruka zvakadai kuti nyaya iyi ibva yaganhuka. Mishonga ndiyo imuzukuru wochinogeza kubvisa munyama kana iri mhepo iri kumira pakati penyu kuti mupindura muzova nekuvakana nekupindurana zvakanaka pamashoko. Inyaya yekuvaka imba iyi. Ehe. Ko kune varume zvekare, tichiri ipapo, vanofanira kuuyawo ikoko here? Varume vari kushaya simba pabonde, varikuzotizwa nevakadzi. Hatingangoshora vakadzi chete kuti abuda mumba pamwe bonde harisi kuitwa zvakanaka mumba imomo, zvamushungurudzawo kuti ndofa nenzara here munyika ine varume vakawanda kudai? Ichokwadi. Pavarume ivavo vakadaro vari kuuya, chimwe chauraya varume mapiritsi avanenge vachimwa aya. Oona kuti mapaipi ake atovhara, takutotora mishonga yechivanhu yedu iyoyi, takutovhura murume uya kuti ave ari murume sevamwe varume. Uye zvakare kuvarume ikoko kuri kubudikira matare futi emasari iwayo, asi inini handisirini ndinozocheka hangu masari api iwayo. Ndinenge ndakuzongomurayiridzira kuti mushonga uyu muzukuru wochinozora ridambuke, nekuti varume vane masari vakatowanda. Rinoita sei muupenyu hwemurume sari? Muupenyu hwemurume sari zvariri kuita, riri kumupa munyama kuti kana ukanoshanda pano, mushando wapera, pamwe pacho uri kutoshanda haupuhwe mari yako kubasa. Pamwe pachona uri kudanana nemunhu wauri kudanana naye, mukadzi uyo anongosviba mwoyo kusakufarira, haachatokudiwa, una chawamutadzira. Ndo rimwe dambudziko ririko kuvanhurume, ehe. Ehe, tiriko kuSouth Africa ikoko, vana vapanduka vaakutiwo kunoko hakuna hama, kwane kugwabvurana gwabvurana kwakasiyana ikoko. Vanhu vakungoita gumbo mumba gumbo panze. Kuvakadzi ikoko nekuvarumewo vari kuti kuno hakuna hama dzangu dzinondiona chero ndikaita chipfambi chakadii. Vanhu vakadaro vanobatsirwa sei? Vanhu vakadaro vanobatsirika zvakanyanya. Imwe nguva kune mashavi echihure chaiwo anotobata vanhu. Mashavi iwayo pane tone chikaranga zvinoitwa zvekuti shavi iroro rizorodzwe, mwana akwanise kugarisana nemurume mumwe chete, kana ari murume akwanise kugarisana nemukadzi mumwe chete. Uye zvakare takanotarisa padare irororo rekuvarume zvakare, ehe, mumwe nemumwe akungoita mazvake mazvake, asi kuvarume ikoko kune matare echivanhu chaiwo ekuti munhu anenge asingatozivi kuti ane chivanhu, ane mudzimu wehondo wemadzisekuru ake emapfumo. Dare iroro rinotonokumbirwa, tinotokwira makomo, tonopinda maninga mazuva 3 tiri mugomo, tiri muninga mubako, tichikumbira sekuru vaive vemapfumo vairwa hondo, nokuti vaive vasina nguva yekugara nemukadzi pamba. Saka ndire imwe nyaya iyoyoyo isiri kuzikanwa nevakati wandei kuti midzimu yakaita seiyoyo ikakugara haugari nemukadzi. Ivo vanasikanawo zvakare, mashavi iwaya asiyana siyana pakuti vamwe vanenge vachibata mishonga yakaipa. Mumwe ongobudikira kuti ndine manjuzu, inini njuzu yangu inoita zvechifambi. Hakuna njuzu yechifambi. Kunotone rinenge ratova shavi. Hakuna njuzu yechipfambi, hakuna njuzu inoda tsvina, ehe. Saka pamuri kuenda kuSouth Africa ikoko, kune dzimwewo mharapatsetsetse dzokuti chero pasina shavi asi vanoda kungoramba vachingoita gumbo mumba gumbo panze, vada kutosungwa sembudzi kusungirirwa pamuti. Muri ah. kuendawo nerukavo here? Aiwa, rukavo rwuripo, rukavo rwuripo kuti vanhu vadzikame. Uye zvakare vamwe vanoti mbavha, tanetswa nembavha. Mushonga wembavha mudare raMbuya Chirenje urimo. Tinotenda. Ehe. Chii chinoitika kana munhu achinge abirwa? Anofanira kuita sei kana kuuya nechii kwamuri kuti dare rake rigotanga kushandwa? Kana munhu achinge abirwa, unouya nemarara epabiwa. Asi haubati nemaoko ako, unobata nebepa. Poshi. Piri, wabirwa hapana marara. Pane mushonga waunomwaya ipapo pabiwa. Mazuva 2 tichitarisira mbavha kunge yadini yadzoka. Asi mbavha iyi kana ari munhu anenge akangosindimara mwoyo zvake, anotorwara zvekuzopedzisira hake adini apupura. Tozo ini ndinoroonora ndega mushonga uyu. Ehe. Kozoita mumwe wachona wekuti iwewe uri kuda kungochengeterwa pamba pako kuti mbavha ikapinda pamusha irambe ichitenderera iri pai pamusha. Dongokupa gwenzi iroro wodyara papi ipapo. Hausi uroyi, aiwa. Makwenzi atinotogashidzwa nemachembere kumasango nekumadziva kwatinenge tichimboendeswa saizvozvo. Aiwa, tinotenda. Saka vari kuuya kuSouth Africa, vangatiti vari kuda rukawo kana kuti vada kubatanidzwa dzimba, ndezvipi zvamunotarisira kuti vauye nazvo? Tinoziva kuti makwati edare anotongodiwa, asi ndezvipi zvimwe zvamunotarisa? Vamwe tombonzwa vachiti ngouya nemufananidzo Kana ari murume anenge akaenda kare, tinechitarisira kuti munhu unouya nemugoti wawakambomubikira uchishandisa. Unouya nemugoti wako, wouya nekapoto kako kadoko doko kana kahari, toita zvikaranga zvinoitwa, munhu wako odzoka nekukasika. Naika, vamwe vangada kuziva kuti pamune muri ikoko, vanogona kufanobhuka iye zvinezvi here, vachitoisa mari yavo mumatare, kuti kana vazonge makuPort Elizabeth, South Africa ikoko, munenge muchitoziva kuti tine vanhu 15 vakatobhuka kudhara vari kuzouya? Uye pamunenge muchizogara kuPort Elizabeth, inoti yakakura, munenge makasununga here kuti vazive pamune muri, kana kuti vazofona ndo pamunovaudza pamune muri? Hongu, vanouya kuPort Elizabeth kwanee ndiri, asi nhau inenge iripo ndeyekuti vanouya kugroup. Ndichagadzira group. Ehe, ndovapa madirections ekuti ambuya change vachiwanika pahouse number yakati. Vanobhuka vobhuka, asi zvekunge munhu achisanogara atumira pfuma, kwete. Munhu unongouya uri dunga munhu, woisa pfuma yako mundiro, dare rako roitwa nemazvo. Zvakamira zvakadaro. Aiwa, tinotenda. Haminoti pane zvimwe zvatasiyirira here? Gurupu tanzwa kuti riri kugadzirwa, zvinova kuti zvizhinji zvinezenge zvichitaurwa imomo. Haminoti pane zvimwe here zvamungada kuzivisa vazukuru venyu kuti muchange muri kuSouth Africa mwedzi uri kuuya iwo wataakutanga? Ah, hapana. Ndichange ndiri kuSouth Africa musi wa25, ndinenge ndasvika kuPort Elizabeth. Tinotenda. Ndichibva kuPort Elizabeth, ndozenge ndiri kuJenfes nemuJoburg, ndozouya hangu kuBotswana. Asi kuBotswana, zuva rekuBotswana, aiwa, ndinozokuzivisai. Aiwa, tinotenda. Aiwa, maita basa. Aiwa, tinotenda.